Right, makadii mhuri yeZimbabwe? Ndini ndinonzi Baba Mutongi. Ndauya kune vanhu vazhinji vane matambudziko akasiyana siyana akafanana nekuti vanhu vazhinji vari kufirwa nehama zvisinganzwisisike, vana baba, vana sekuru, vana ambuya, vanhu vachistroka nekuburikidza kwevanhu vari kusacrifice vanhu kuti munhu azosvika mukufa kana kuti munhu angosvika mukustroka. Mofungidzira pamwe istress, hakuna zvinhu zvakadaro. Vanhu vane zvinhu zvavari kuita mukati umu, vanhu vari kuromba, vanhu vari kushandisa mishonga, zvinhu zvese zvinoda kuti zvifumuke. Saka ane hama yake yafa asinganzwisisike, ane mwana angofa achibayiwa nemabayo zvisinganzwisisike, ane mwana kana angava munhu mukuru angofa achibuda ropa mumhuno kana kuti mumukanwa zvisina tsarukano. Izvo ndinokumbirisa kuti huyai kuno muzoona inini Baba Mutongi, tiite zvatinoita munhu iye amuke. Right, tobva mukati medariro todzoka kuna vamwe vanhu vane vadiwa vavo vanodanana navo, asi dzimba dzinhu dzakasvika mukupunzika, pamwe nekuburikidza kwekuti watorerwa murume wako negirlfriend, kana watorerwa murume wako nemwana wehanzvadzi yako. Zvinhu zvese zvandikutaura nezvazvo zvinhu zviri kuitika muvanhu vakawanda. Saka ndiri kuti inini wese ane dambudziko rakafanana iroro ngaauye kuno aone Mutongi. Vada kudzokera mumamereji avo asi zvichiramba, chekutanga bata Baba Mutongi, wandibata ndobva ndakugadzira zvinhu zvako. Kwozoita vamwe vana baba vane mamainzi asi mamainzi avo haasi kubuda mari. Ini ndinokugadzira kuti maini yako ibude mari, kwete kuti ingonzi imaini but pasina chinhu chiri kubuda. Ndinogadzira maini zvekuti inosara ichibuda mari. Unoita 3 days wakavhara gomba. Ndine zvandinoita, ndokuratidza gold. Wandapedza kuita zvandinoita woona gold riya, after 3 days mombovhara. After 3 days wochizotenga kuchera zvako, woona mari yaunobata kubva ipapo uchienda chienda mberi. Todzoka futi zvakare kune hama dzine vanhu vakati vapfurwa nepfuti kuSouth Africa kana kuti wangourawa nevamwe vanhu vasiri veukama. Ini ndinoona kumumutsa munhu iyeye kuti apfuke aende anoshupa vakamuuraya. Zvino zvindinoona kuzviita, ndine zvandinokupai, momukira na 3 o'clock paguva kunze kwoedza, wonoita zvandinenge ndakurayira. Ukaita zvinhu zviya zviya, chokwadi chega chinobuda chega pachena. Tobva ipapo todzoka kune dzimwe hama dzisingarari, dzisisina zororo neupenyu nekuburikidza kwekushandiswa. Unoziva here kuti kune mumwe munhu wekuti aigona kunge aine mari but achishandisa ropa rako iwewe, kuti iwe unodikitira zuva nezuva uchitsvaga mari, uchidhiraivha motikari, uchidhiraivha mabhazi, uchidhiraivha kana magonyeti kana chii, ugopedza 10 years but usina kumbotenga kana stand kana motikari zvayo, but uchidikitira umwe munhu, munhu iye achiita mari achiita sei nekuda kweropa rako. Saka ndiri kuti inini zvinhu zvese zvinoona kuzvigadzira kuti iwe uite upenyu hwako hwakanaka. Ndodzoka zvekuti tinge taona kuti zvarema, ndinongokuudza titenga hembe nyowani, watenga hembe nyowani uya nayo, tozobvisa mhepo iri pauri, wonoipa baba, kana ari baba, kana ari ambuya, kana tari ani, angonopfeka hembe iya, mhepo yava mari. Todzoka kune vamwe vana vanogona chikoro chaizvo, but kana vava muclass vana ivavo havana chinhu chavanonzwa, nyangwe ticha kana madam wavo vakataura zvakaita sei, vana ivavo zvinongoita sezvapinda asi zvabuda pasina chinhu chiri kubuda. Ndinoona kuzvigadzirisa futi zvakakuti zviite zvakanaka. Vane urwere husinganzwisisike, tibatei muuye kuno kweMutongi, tokugadzirai nhau dzenyu, totonga nhau dzenyu. Vane nhau dzemidzimu dzavasiri kunzwisisa mumusha kuti mudzimu uyu ndewani, mudzimu uri kufamba sei, huyai kuno kuMutongi tikutsanangurirei. Huyai kuno nehama dzenyu, tobatsirana tiri pamwe, togadzisa zvinhu zvofamba zvakaita sei, zvinhu zvavo zvofamba zvakanaka. Saka ndichauya nenhau yemvura mugore ratiri kupinda, kuti mvura ichanaya sei, mvura ichafamba sei. Segore rapera hatina patiri kusarira, change tichikuudzai zvese. Takambokutaurira kuti mvura ishoma, asi zvishoma kazozvona kuti mvura yange iri shoma, kwakusina mvura yange yakanaya. Inzvimbo diki diki dzichaibva, asi nzvimbo zhinji dzichange dziine nzara. Saka ndiri kutaura kuti imimi mese vana veZimbabwe muna matambudziko akasiyana siyana, kwozoita vamwe madhasibhomu avo, dhasibhomu rababa harichamiri, harichasumuka, harina kana anything chinhu charichaita mumba. Ini ndinogona kukugadzira zvokuti dhasibhomu rako rinomira ipapo ipapo patitori ipapo, rotogwina, totokudza tichienda kumba kuna madhamu, unoita zvinoitwa, unorova zvako zvakanaka-naka madhamu. Kudzoka vamwe vada kulokerwa madzimai avo, atambudzika nekuti mudzimai kanenge achihura, achiita mabasa akasiyana siyana. Ini ndinoona kuita kuti zvinhu zvibude pachena, o ndinoona kuita zvekuti vanhu vanamirane. Pane chinhu one pakunamira, kune zvekii, zvekii tinoona kuloka munhu, ukakinura kii iyoyo munhu anorarama. Tozoita zvebanga, zveokapi zvezve, unouya nependi remudzimai wako, uya nependi remudzimai wako neokapi, tozoita zvatinoita ipapo, wonopa mudzimai wako kumba. Ukapa mudzimai wako kumba, paanongonoloka okapi riya riya, okapi iroro chete wotoritora iwe murume, ubva wanoriviga. Paunonoriviga, asi mudzimai wako akarara nomumwe munhu vakanamirana, Kufa hapana upenyu. Hatidi kunyeperana, pe pasisina upenyu ipapo. Asi zvimwe zvese zvakawanda zvimwe zvandasiirira izvi, munhu nyangwe akabatwa akanamirana anogona kurarama. Asi zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo izvi, ukangoona wangovhara ipapo chete, hapasisina upenyu. Ndo mashoko makuru andati ndiuye nawo pamberi penyu. Ini sababa Mutongi ndozoita vamwe vazhinji maane nguva musiri kutiona, machati asi baba Mutongi ko chii chiri kuitika? Aiwa, tatiri busy, tatiri munyika dzakasiyana siyana tichimhanya mhanya tichigadzirisa matambudziko evanhu kuti zvinhu zvavo zvivaendekere, zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Saka ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndini baba vaMutongi.